musician K-Chaps azongopiwa warning na Wally 10 akanzi garai pass bamnini siyana inazo nekuti zvamuri kuda izvezve matoda kutanga beef neni. Guys, uya nonzi Wally 10 uyo anotopisa musoro zvekuti akakupa warning you better leave it, wongosiyana naye oita zvaaruita, either anokwanisa kukupedza kutokusiya usisarire, anoita kuti mafans ese akutsvete akusvipe asiyane newe ukada kudenana naye. Cause ndikona panapa pane post yaakaposta neZuro Maneru achitaura zvaitaura about mwana wake, then K-Chaps apindwa mucomment section achiita kunge aroda kudena o ari kutsura yabva ngosangana nemabhana ngana akanzi bamnini garai pasi. So guys, kusangana kwa Twitter zvakare pa channel ino, channel ya Zimwitness TV, yandinoi netuma updates tunyaya nyaya tukuitika muZimbabwe mastreets edu, uye ndoti kanakarike kutanga kusvika pana apa ingobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe netunyaya twacho nema updates andenge nichipai pana apa. So nyaya ndaiwe nayo pana apa inyaya iri between K-Chaps and Wally 10. Pachagona kupisa, pachandazoona ndechekuti K-Chaps wacho zvekupindura zvinogona kuzomunedza nekuti abva adelita comment yanga aisa, nekuti anga atotsva mafans aWally 10 anga kutanga kuti hey uri dofo and stuff. So K-Chaps a comment aye pa post ya Wally 10. Wally 10 a post aine mwana wake Mufaro, you know kuti Wally 10 ane mwana nemusikana anonzi Chelsea wekuchitungwizoko, so vane mwana anonzi Mufaro, and Wally 10 a posta achiti the problem here is you think I met Mufaro yesterday, do you think we took this picture yesterday, but problem is you are also hell bent on trying to prove to people kuti ndiri baba vasina basa, when you don't even know how much these boys mean to me, how much I love and live for them. Munondi sota. Then K-Chaps abva commenta achiti zve content zvacho hamusi makuzviwanza here comrade. Ndo patanga mawani papapo. Wally 10 abvadzoka kati you are drawing me out so I can beef with you too, it won't end well, siyana nazvo. Iwarning hombe kuti azvikuperere zvakanaka, inini ndokurosta ende ndokuita party. So Wally 10 papost yakanga itrai kungoprove vanhu kuti aiwa inini vana vangu ndinovada. Following the incident and scandal yekwamutukudzi yekuti vana Daisy nana Selma vari kufaita because mutukudzi failed kunge achibatanidza vana vake na Daisy mune zvakanaka nekuda kuti vana vaibatwa rough. So iye is trying to prove vanhu kuti aiwa inini vana vangu vachiri vadiki, so ndofarira kuti vana vangu ndionoti vadyei vapfekei vabatwa zvakanaka here. So ndoyanga iri main issue ye post, but K-Chaps azongopindawo achifunga kuti maybe kutamba kana kuti anga achirevesa abva asangana nemabara. So atizoti K-Chaps achapindura here kana kuti achasiyana nazvo, o Wally 10 wacho achangokontinya nekutongopisa munhu wake adzive. So guys, ngatisangane mucomment section muchitudzo kuti what do you think na K-Chaps ne comment yake yakandira king of music in Africa Wally 10 kuti anopabuda here kana kuti zvingori zveblabla.